Mukurarama kwatinoita, patinofamba, patinogara, tinenge tiine mitoro, tinenge tiine zviri kutinetsa, zvekuti zvinotoda kutora nguva kuti munhu azive kuti chii chiri kuitika muupenyu hwemunhu. Taona misodzi, tasvika mai vane bundu, kutsvaga kwekuturira. Ngatinzwei kuti chii chasvika pakuti mudzimai mukuru aburitse misodzi. Muchirongwa My Story. Fari. Pamakatumidza Fari zita rekuti Fari, maiziva zvindo mafaniro anoitera tokungomuona achiita. Kana andamboziva sindakazongoona kuti aiwa kukupa zita rake sezvaari aiwa anofara. Ari kungoita zvinotara zita rake chaizvo zvekufara. Makaziva sei kuti Fari ane dambudziko? Makazviona muchibva kumusununguka here kana kuti zvamakatozoona mambodzoka kumba nemwana? Yeah, in fact Fari ndakamusununguka zvakanaka kumfakosa clinic. Tikatomupiwa zvakanaka, hapana chakambonzi mwana ane dambudziko. But tasvika kumba ndipo ndakaita almost 4 years handina kuona dambudziko. But ndakazotanga kuona kuti mwana wangu ari kunonoka kuita zvinhu zvese, kufamba, kutaura, zvaingoita zvasiri normal zvinoita vamwe vana. Tinoita skuti mwana wangu akazvarwa nenguva yake chaifanira kukambaira, Fari akanonoka, zvese akanonoka. Saka ndakazongoti mumwe musi takagara kumba akaita anenge mafits like akangogwina, ndobva atombonzi ashaya. Mai vangu ndo vakati mwana anenge ashaya, ndobva tozodedza mumunhu. But vakazoti ngatimhanye naye kupi kuclinic, tiri munzira kuenda kuclinic. Fari akabva chema akaita sei akatoputirwa. Avana mama vachifunga aita sei ashaya, bosi paakafita rimi rwake rwasumuka mudenga, ndobva apindudza maziso. Tichinosvika kuclinic panga chema anga anomawo mukona manje. Manesi ndobva angomutesa tesa akati kuti muende kuHarare hospital, iyi mwana tikumutesa so hapana dambudziko, dzokai naye futi kupi kumba. Ndobva ngomubaya ndofunga ngomupata pamwe temperature inenge yaita sei yakwira, pamwe anga achida kuita fever kana kuti anga achida urwaro zvake. Patatogara mufunge ndakatozogara, takazoti ipapo ndaigara kuMarimba, ndobva ndazotama ndichiya kuwadzana. Ndakaona mwana wangu zviri kuramba, Fari haasi kusumuka kuti anyatsoita zvinoita vamwe vana. Ndadaro manje ndobva ndakazodiscover kuti baba womwana, inini mwana wangu ari kupota achiita akagara-gara anogwina. Saka ndakwenda kupi kuhospital, ndopa ndakatanga kufamba naFari kuhospital. Ndakaita almost 2 years pasina chiri kuonekwa. Uku mwana ari kuita sei ari kukura. Ndakarifewo parire Nyatwa kuHarare hospital pekutanga. KuHarare hospital ndakagara chipo chekuti 6 months vachiita kuti matest, akaadmitwa because anga akungorwara. Ndobva vazoti chirwere tikuchishaya, vatora mablood test zvese, malamba punch, zvikanzi ipapo vanga vasati vatora manje inonzi CT scan. Ndobva zvazoti akukutransfera ikunonzi kuparire Nyatwa, pandendiswa kuti kuparire Nyatwa kuwadi kwevana. Ndakanogara futi, ndakanodonza mudikani, ndakagara almost 56 months kulosa 1 year. Fari asati abatwa chirwere, avasati vadiscover kuti chii. Saka ndakatanga kuita on off, but ipapo sapa ndanda kungorowa admission manje. Kuadmission kwacho kumba handichakuziva. Ngiona manje pakatangira challenge. Matochinja address. Life yatochinja. Kuwadzana kwandanga ndichigara nenyaya yekuti ndaiti ndikamusiya ini ndadzoka kumba, iye ari kuhospital parire Nyatwa. Ndakasvika ndabudiritsirwa zvinhu pamba pataigara. Vakakanda panzi, rent ndiri kubhadhara, chii zvikanzi hamusi kuita duty, kuwadzana ndime duty. Chero uchibhadhara nguva iyoyo yange zvaishandiswa duty, ende vanga vainonoka kuti zvekubhadhara mari vakazenge vakuita zvekuti unobhadhara mari patime iyoyo. Vakandiburitsira zvinhu panzi, ndaipinda Faith Ministries Church. Ndiri kudzokera kumba, ndiri kuona kwaitofuna sewedha yakaita seyanhasi. Ndiri kuona zvinhu zvangu zvese zvakaitwa mama chii, zvikanzi aiwa ndazira newe, usandijairire. Ndio mawedza vakanditaurira. Ndikatiziva kuti mune mwana zvese vanotozviziva. Ndikati mama ndikufamba naFari, zvikanzi aiwa nimba yangu ndakaiva ndega pana pamwe maloji ari kukomplaina duty. Ndikati sorry henyu mama. Instead ndipinde muroom mandaigara ndakapfurira, ndipo ndakatanga kunochema mutoilet. Ndakanzwa mukati kuti zvinhu zvatosiyana, ndakanonga hembe dzangu. Ndobva ndanoripota kuchechi, zvikanzi aiwa musarwadziwe mai, Fari pane pambamba panotosei pari kutodiwapo vanhu. Ndomatamira takaita pambapa, totoende edu pamwe.
taenda pamwe ndakanogara nchienda kuhospital chengeta zvinhu zvangu chienda kuhospital. Baba vacho manje kubasa akuchasenzeka zvakaita sei kuti zvakanaka. Vanobva kubasa voya zondiona kuhospital, voya kumba, vanobva kubasa voya kuhospital. Vanhu vakatanga vachiuya handiri kunyepa hama kuhospital, but vakaita fed up. Saka zvese zvizvo ndakasangana nazvo. Koya panonyanyondirwadza pekuti varume vanozojaira zvavo izvi zvega ndizvitaurire kune mamadha sese havasi vese mudikani. Varume vanozogamuchira, handizivi kuti hama here kana kuti ishamwari here, vanozosvika time yekudzwa kunzi iwe unoneta. Ndakaona inini murume wangu akandibatsira pesa apa pasi, akazoita time yekuti handizivi kuti akafunga zvinhu zvinondirwadza rega ndizvitaure. Ndakasvika time yekuti murume anga ndasamuwana inini murume akungoenda nenyika nemagirlfriends. Mumwe musi ndiri kubva kuhospital nemwana, ndakasvika panapo ndingonzwa vanhu murume unyasi kuwanika pakatokiwa. Ndobva ndazongoona ndega kuti panapo pane zvikutoitika, but hapanozoperapo svondo week ndakaingwa nevanhu vari mukombi 15 usiku, vakandirova panapa vakatitora vachiti murume unyadana nemukadzi wangu. Zvinhu zvakatoitika muno muextension ende mai vacho varimo muno. Vakandirwadzisa to the point yekuti nanhasi kuti ndisvikanganwe ndiri munhu oregerera, but vakandikanganisa kuti indisiri ndadana nemurume wavo nemukadzi wavo. Instead vakauya ivo panapa vakandiharasa nemwana wangu vachiziva kuti mwana uyo ari kurwara. Hanzi vakatomboya masikati here musikana wangu achitaura, but inini handakuvaona nguva yebwenza ndisipo. Ndazouya vakauya ndikati vanga vadi kuti titaurirane vanhu vasingaoni, pamba pakazara vanhu. Vakandinyadzisa vakatitora usiku iwoyo. Uye handichazivi kuti asara nani kababa vari kurohwa. Ini ndiri kuda kuedza kuti murume wangu asaurayiwe. Vakanotisa pasango panonzi paHolland apo, nguva iyoyo paya pari pasango Blair Road. Vakatibvunyaidza ipapo, ini ndaivepo asi ndasiri ndadanana nemukadzi wavo. Vapedza havana kurambana vanhu vavariko. Muupenyu dzimwe nguva tinosangana nezvinhu zvekuti tinotanga kuzvibvunza kuti ndakatadzei. Iye zvinezvi hurema huri pana Fari hunobva hwaita sekunge hunobereka matambudziko kunyange mukati memereji. Kumwe tinoona vamwe ana baba vanobva vatisiya vachitoti isusu kwedu hakuna zvirema. Imini tichitaura patati tichiita twice a mother, mataura kumbosungwa kwamaiita, murufunga kuti ndine munhu ari kumira neni, mozoona kuti zvazviuta kunge ndiri ndega. Mambotaura nyaya yekuti pakauya varume vakanga vakazadza kombi, mukatora mukanorohwa pamwe chete nemurume. Zvakava zvapera here ipapo? Inini vanondirova vaita kuti hanzi toda kumuratidza mukadzi wakachiona. Maona manje airohwa pamurume wangu, but mawira vakaita nditi vaifanira kundibvisa kuti inini handisi ndadana nemukadzi wavo. Ende vakauya vachiziva kuti ivo havasi kunorambana nemukadzi wavo, vakaita ngezifa vacharambana, but vakadhiwa attention nevanhu vese. Ndakanyadziswa pano pakazara, vakatitora vakatisa mukombi yavo vakatisa pasango apa. Vasvika zvikanzi murove mukadzi wakaita sei achiona. Ndakafunga kuti nyange izvo zvaitika hongu, pamwe murume wangu wachandiconsiderawo kuti komwe wangu handi kurwasisani nemachallenges waanawo kudhara, but haana kuregedza. On top of that ndopakata imwe handi kuti kumbare ndakanotwa zvese vakandondipindigukira ndikanzi hanzi ndachida kuuraya munhu. Ini yeti yange iri nyaya yemagirlfriends. Aipindiguka ndiani? Murume wangu nevanhu magirlfriends ake. Apa murume mukadzi womunhu futi. Imimi ndima akaendeswa mako. Instead ndindakanendeswa pakoti kumbare. Nyaya yacho ichinzi kudii? Zvavakaita. Anomhan'ara ndiani? Inini kandi ndakatera murume wangu tida mari kuti tiwane zvekudya. Bandabuda ndakasvika mwana nemukadzi womunhu murume wangu. Bandamutera. Ndipo vanopinda pabasa pavo. Vapinda zvikanzi iwe rowa mukadzi akajaira. Mukadzi akataura zvozvo ndibosi wavo. Makaona zvakundinetsa kuti kubhosi wechikadzi apindira papi pane murume wangu. Inini murume wangu ndabata negirlfriend. Murume wangu ngobuda kuti ngondirova. Mumwe mukadzi? Babasa. Irova mukadzi akamujaidza. Batokavha girlfriend yayi. Uyu ndikuna murume wangu kuti pari kupinda mumada nditi sorry. Akutonzoka chitondirova, achitirova akajaira zvokuti akarova. Vaiva nemumwe murume wepabasa pavo nemukadzi wepabasa webosi wavo. Nyaya totena mufunge all of a sudden. Ndikati naiwe ndakutorohwa. Nyaya yatonetsa. Ndadzoka kunokumba kane murume wangu. Kuseni yato polisi. Unonzi James Arudze ndikati zvikanzi kubuda kumbare.
police station ndikandotenda kapambona zvakaitika nezuro zvakutonza yapfuurira to my surprise yanga yatogadzirwa mapepa kudhara ndakutonda kukoti ndakutonda kumbira mukoti ndakutonzi hembe yona ipfupi chichi mukoti ndakutonzi kurumbidza uyapa mapepa akatosainiwa kuti anzi inini ndadaira zvese kuti ndaida kuuraya munhu ndatopinda ari kusaidimba kune mwana anonidha amai pamusoro penyaya akaruka nyaya neshamwari dzake ndatopinda takadhonza takaita fomanzi ndichienda kunonzwa kuhearing chinonzwa nyaya yacho yesvanza wakazotuka munhu futi kuti mavauga wedai zvokungoti zvekuti pambi zvikanzi saka uchabhadhara $30 ndikaibhadharei but munhu wacho ndaida kumurera kupi kwini murume wangu ndo ndakaona nyaya ndaifunga kuti ichataurwa inga isiriyo nyaya yacho yakanopidigurwa ndikabvunyaidzwa ndobva yazoti papamberi apo iwe murume wako here chai munhu akutobvunzwa ngati murume wangu baba wevana vangu ipapo mani mune vana vangani 4 muri kutaura nyaya yekurohwa makarohwa pamberi pegirlfriend nevanhu kubasa ndo zvaagara ari munhu here wekuti anorova kati makatoshamisika ndakatoshamisika murume wangu wacho naka handidi kunyepa kugara zvangu naye ndoda kuti nditaure anonyatsomunzwisisi because munhu anochinja kana tiri tese so kana denge dayangauya munotokurukura oita anga anondida but pane zvinhu zvinondityisa sometimes kuti kana zvaitika nyaya inotena munoziva kuti anoenda kusaidi kwevanhu ivavo ndozodzoka hapana sora hapana kana kunzi chichi kana zvazoitika ndakangodzoka ndikangogara kudai chinokupai ushingi hwekuramba muchigara kunyange ezvichikuona mune misodzi zvinhu zvinokuchemedzai kudaro asi mungorimo mumerejimo ndinoenda kupi nafari ndinoenda kupi kwanodiwa nana kunze kwangu chete mukatira vana ndambogarira imbe garira mufari kunyanya fari nokuti ndikamuziva panapa kuhama nekuti tinoziva kuti kunyange pachivanhu pedu kataroorana unoudzwa kunzi havanditete ndisekuru saka pane zvanetsa ndo vachinotarisa kuti vazotibatsira hama kana zvadai so mune kwamunoenda here kunoturira kuti aiwa zviri kufamba zvakadai so uye vanozvitora sei vari kuvakiridza here zvandiri kuzokutaurira ndogara panapa ndege ini hama dzangu dzinaye ndedzehama kuya zotiona hazvirambe sekuti hama but kuti ndinyebe kana kuti ndimbotenderera vachinzwa zvaonavo dai vaizoziva kuti mukati mangu mune ronda handina one day munhu akamboti tipei fari timboenda naye kana ngonotenderera naye richifara handiri kunyebera ndogara nemwana wangu tingori tu panapa musha kwedu isusu kwandakaroorwa avanozombondida handiri kutenderera nekuda kwemwana handizivi vakambongondivenga havana kuda ndokunga zvazvakuvanetsa avagamuchire muzuno ndipo rakatanga kutouya natete vako yazomuonawo ende ndatongozvipira kuti ndizovamadza chiongogamuchira haungamanikidzika munhu kuti ndide unodiwa namwari nokuti ndakukura zvimwe ndakuita ndichirasa nekuti ndaona kuti ini ndingatofa izvinezvi ndikurwara so ndikutodawo kutoti ndiwane kuona chiremba usiku handirara ndikungombona zita rangu riri kuita ropa mukati musoro wakabada kunditema nekuti nguva zhinji ndinoona musofa vamwe vanoenda kunonzi kumadhuku esilei kunofara ndinoenda sei nafari chero ndikada kuenda kandiri toileti panenge pakawanda ndinomutakura sei kana kunongonofarawo ndotodawo ndiri munhu but kuti uende unopesa kuti bera ndikugara hangu mumba mangu ndingogara ndinodafadzewo fari ndikatomusiya hapana nguva zhinji ndikangobuda munomuna akarara mataura nyaya yekukoti nyaya yacho yakazonzi kudii yakapera ichinzi kudii because kana pachinzi waida kuuraya munhu zvakunzika itori mhosva kundipomera zvokunyepa kuti anzi akaya nebanga kuzongo ndandakatotsvagirwa nemawitness aitoti anzi makandiona asi andofarira mukoti nekuti vanozobvunza zvavo vandanonyamazvikokota venyaya vakazoti vakuferefeta nyaya choferefeta vozinoti nyaya ikai ndofunga inyaya yengoti igirlfriend ndoda kuvhara ende chandotenda ipapo kuti ndakazoramba ndongonetsawo ndakadzoka kuno pakati peusiku ndopa ndakafona bcause ndaida kuti mukadzi ani murume here ndipo ndakadayirwa nevoice rechirume tichienda kukoti ndaida kuti ndiwanewo evidence newitness wangu anondidayira kuti zveshuwa zvakaitika noti zvose izvi zvanga zvatobvumirwa izvi saka kukoti yakazongopera chinonzi ngachichekechekei nyaya iyi inenge isina maturo inyaya yemurume anoita zvevakadzi chete but babva nditi ndabva ndabvunza saka ndongoperera ngo ndaumba mandidai ndangodai ndopacho pandakastroke ipapo ndikandoita movement disorder noti ndakangotorwa nyaya yakandibaya on top of that kuti paibaita nyaya ya previous year ndikutaura futi ndikasaka ndoupenyu hwangu here wekugamuchira zvinhu zvakadai saka ndakazo requestwo kuenda kuno ipapo ndichiti ndida kupiwa ngu protection order ndibude nokuti ndakachata
ndoda hangu kuenda kumba kunogara ndotakura mwana wangu. Saka pandikaenda kuna 4th ndiko takazonotongo ini nemurume wangu tiri 2. Murume wangu chipananzi taura zvese magarire murume wako ndobva ndataura aina mbononoka kutongwa. Murume wangu akabanzi takutopa mukadzi protection order ndoya ndogara nayo pano kubva ipapo aiwa handirovi. Asi pane chani chadangu napanja chinekwemunupei kushinga zvangu. Tinoona kuti dzimwe nguva tinotaura kuti mhando yemukadzi mataura kuti pane kamambotaura tanzi ndakatoti kune mukadzi inga munondoona ndichipfuura wani ndine uchi ane mwana mungandidai here. Akandirwadzisa mukadzi yeye. Mwana wangu akatoita makomba kuti ambulance yaimira paside pawo akandiona ndaenda ndani murume wangu apa nenda uchechi unotarisira ipa munhu ari waunoti kwamuna ane bhachi munoti vakandita zvinorwadza ndikatomubvunza naisha mwari inga uri kundiona matambudziko angu andanga ndinawo aitofara kuti adye mari yafari ndo imwe mari ingadenda kaona ikuisa kuchikoro. Mambotaura nyaya yekuti dzimwe nguva maiti murume haapo mufona muda kuti ana baba nekuti kachinga kana mwana aita zvaitika kana usiku ndotsvaga baba wacho kana mukafona vaimhanya here baba wacho. Papo ndakatambura mudikana ndikumbovanza ndo dzimwe nguva idarwa kane munhu mukadzi kunzi kune musiye muvhima kudaro kudai vakatsocha vatoriko zvondikati kuti handende tokudzaita vanhu vakandionesa namusakashungudza angu pandoda kuti nditaure nemi kuti kunze uku asi kana kuita nemembozoni matambudziko atinosangana nawo tinenge wai dzakarasika vakakomborerwa zvavo vasingazive kurarama kuti munhu anorarama neurema kana ane mumwe munhu anaye tinorarama sei takatosiyana ameno zvavo vanozviita namwari wavo ngavatye mwari noti dzimusa dzedu kumba kana ndichema neichooneka kuti mwari une nhinga ari kunditambudza nekuda kwemurume wangu. Vanoganza vasikana vari kunze vanoda nevarume vanhava asi vasiri kuziva background yemunhu kwaabva vakakomborerwa vanombotsvaga background vodya vachisiya mari kuti imbodzokera kumba kwako. Vamwe vacho vanenge vatoburaya iwewe kutoti vaoini murume wacho wozva rume anononyebaka tena uzobudikira inini aiwa inini hangu ndine shunge kusangana nemadzimai tichishera tichitaura tine matambudziko akatiwandira mudikani. Vamwe vanotonyara kuataura ini handinyari ndakarwadziswa ndine ronda izvo ndita movement ndizoda murume wangu unotamba wega ndikuti ana wandie pakatambikwa chirimba kana munditi kundinyaudza nemurume wako bhosi unorira kana ndichitambisa mazina anenge usiku andikati hauna zvaunokwanisa kuita saka musi ndakazongomudzunze wandangodunza kutaura sindiwa kwandipa maronda kana kurapisa kwachambonifunga ndikutofunga kuti ndiwane mari yangu. Makarapwa kupi makatorwa nani makanga muinani? Ndave neshamwari yangu inonzi pandakadonha ndakatorwa namai Julie ndakatodonhera ikoko kwandakanga ndaona vanhu vanditi musiye vaindibvunyaidza ndofunga kuti vaida kundiita sei handizivi uri usiku ndakaponeswa nemastreet kids mutauni mumbare pambare pamaterminus paipai handi ndavabata masikati usiku patakadzoka ndimonga kanitiza pana vana mutera kwadokaka unongochifunga kuti une munhu wako nyange despite kuti paitika zvinhu but ndakatoona kuti murume wangu wacho ndiyada kuti ini nditonyura meti vaida kundiita sei handizvinzwisisei. Ndakaponeswa nemastreet kidini achiti mama uya apa gara henyu apa vanhu ivava handivazive but kutotaura murume wangu akabvunzwa nyaya iyo ndinoda kuti atrept aida kuita sei nevanhu ava vaito ichikwata nevarume nevakadzi handizvi toda kundiita sei mupfunge zvenyu. Asi kumba chinozoziva kuti muna zvese ngasade aiwa ngasade nevamwe vana vadiki mumashure angasisade akandipandukira to the last moment yekuti nanhasi kandi kamutazi takagaredo kungogamuchira dzimwe nguva anogona kufunga kuti tigere tikuwirirana but deep down mumwoyo mangu ndine kwekuenda ini nangu ndoda hangu kunogara kure kunorova mhepo asi vofunga kuti ndikada kutora Fari ndiende kumba kuna amai kune varoora kune zveko. Fari anoda paana amai ake nini paakasununguka anotimaona kuti anogwesha denda uteleti anogada kuzoti upe munhu dambudziko rako nderangu inini ndakazinzwisana mwari wangu akandipa. Saka ndakangoti ndochigara pano vamwe vachikura vana wangu vari kukura ndiwo ndototaurira kuti hamenyi mione kana ndikafa hamenyi ndichiziva kuti hakuna handitarisire kuti Fari kana ndikafa nhasi anowana anomutora. Ko baba Fari vanomutora sei? Dzimwe nguva unotoziva kuti vane rudo nemwana ivo vanarwo here. Izvezvi ndozvambuti chinjei haasi nezvavanouya nechikafu zvese tinotodya kana ukabvunza aiwa zvanga zvikati ungoitika sei handichaiti but aiwa kunditi vakasiya magirlfriends aiwa nenchinyepa. Mashoko amungade kutaura nekuti kana iri nyaya yekuti
tiri padambudziko wona umwe wako achisuduruka achiita zvinokurwadza, pane pakunombofunga kuti ndiri ndega, asi vazhinji vari kuchita kunzoko. Chamungade kutaura kune varume kuti vanzwe kuti zvavari kuita izvi zvichida mutori mukana iwowo kuti vazive kuti pavanenge vachiita havo zvavari kuita paupenyu hwemadzimai avo. Izvozvo ndinozvida nekuti maita henyu nemukana wamandipa. Ndoda kungoti kuvarume vane vana vanorarama neurema, unoona vanhu ava vanoda kudiwa pasina noise yekuti munobuda uchinotaura kuvanhu venyu vamunoda navo kuti kumba kwangu kune urema, because they take advantage of us. Anotozoti saka hanaka kwaachafamba mukadzi uyu, saka vanoitwa zvavanoda varume vedu ava. Kusvika zvokutoti dzimwe nguva kana kuri kutonzi mumwe musi unotosvemisa kuti munhu anenge achitokuziva nezvauri, kureva kuti vanenge vachitodzwa kunzi akadai mukadzi wangu akadai akadai. Saka varume ndapota idai vana venyu nekuti kana nesuwo ndaitodawo mwana anorarama achizvibatsira, but nekuda kuti ngatigamuchirei iwewe neni murume nemukadzi tisi takaita mwana takapiwa chipo chinobva kuna Mwari. Ngatigamuchirei mwana wedu, woda mwana wako wondidawo. Kana dai ukapedza kunipa rudo rwusiro kuti chingotora responsibility yako sababa, inini tosangana pakati, zvinoita kuti inini ndive neutano hwakanaka nekuti ndakadzamirwa, nekuti baba vanoswera kubasa. Nguva zhinji havaone zvikuitika kumba, inini ndine munhu wandoswera naye, ndindoziva kuti vamwe varume vamwana wavakadzi havakwanisi kuvageza, vanoenda kunguva vana havatozivi kuti chichikuitika, vanoita jeko vanavo, vanotitowo zvakawanda wanda. Saka asi amaingi unoziva kuti akakesa. Saka varume ndakumbira kunzwa kuti idai vane vana venyu, idai vakadzi venyu, wherever zvamunoita uretoti maita, but kungoti respectawo nokungotipawo kuti tive nepeace mumba, tanzwa tinodzvanyirirwa zvakanyanya, kunyanya isusu tine vana vanorarama neurema. Muri kuti mimi pane pamataura tanzi musanoudza kwamuri kuenda, asi mimi maiti mukafona motoudzwa nevanhu veva kuti une mwana chakadai. Pamwe kamonditivisiyana muri mambo refresh. Umwe akandita iwe naisimo kuti wakaita chirema kazvoti ndadzodani murume wako, ndamuudza. Ndakata kupasvika pamba pacho ipapo ndakapaenda ini. Andidaro but ndakumuona instead polisi nongouya kunoko. Ndozvimwe zvinozorwadza ka. Unozvanzi yano ndiwe sarudza chamoti kuhanzvanzi watukaningisa. Ndakatozvansisa chikandinyebe. Ndaishungudza kuti vakauya vanouya. Zvoti pane muprisa akatomboshika panapa abva kunzvimbo isiri yake nditozwa mutemo. Tozoti vachitsvaka nepolisi inoenda pabhesi younzonzi ene munhu panoenda polisi anobva samwe kure kuya kutera inini. Saka pamaisungiswa apa ngatiti imaenda maende uchida kuti ane mukadzi andinzwisise but iyo bva kusungisa murume wenyu aiita sei? Ana zvanoita ana basa nazvo izvo, ana instead anotuka inini ana basa nazvo izvo. Ko mukugara muvavakidzani suze dzimwe nguva kana mwana aine urema huri pari, vamwe vanogamuchira vamwe vazvigamuchiri, imimi mukugara maigara sei muvavakidzani? Pekutanga zvanga zvakambooma, handidi kunyepa, avasi vese vanogamuchira, but nekufamba kwenguva panapa zvangu handidi. Vanhu vanoda fari, vanoto kunge maifari fari ari mumba, vanouya vachigogodza vamwe vacho vachiuya, even nekuchechi vanouya tavazona fari maifari, but ungazomupawo munhu kuti ungamuti vanhu vanenge vane zvekuita zvakawanda. Uye chakurwadzawo mazuva ano muri kuona nyika yedu zvaita madrugs awandisa. Fari ndaiti kana ndakutsvaira makuseni ndinomisa panze apo ndotaringa achionawo vamwe ka achionawo kunze, plus unogona kuti kana akada kutoone shamwari yakamupusha, but nekuda kwokuti ndakutya kuti musikana ndaimbomisa apo kuonawo komana madrugs vari kupfuura mhoro fari, but unoona kuti mhoro hwacho wakutya kuti musikana. Munongozivawo zvekuti iyewo akuda kutarisira kuti daenda mukomana, saka ndakazvitya izvozvo kuti ndowana agona kubatwa chibharo. Saka muchengedza mba ndinofamba naye ndini pandichida, but kuti ndimusiye panze ndakutya nekuti nguva yave akura unozongona naye pamiri kana kuti orepwa zvopinda basa, kuti uchimusiya panze apa road panopfuura nevanhu vakawanda. Pane umwe watakambonzwa achiti hai nini munhu akatoisa fenzi kuti mwana wako asauye kusaidi kunoko pakugara nevavakidzani, kuti dzimwe nguva tinoziva kuti dzimwe nguva mwana anenge achibuda marute kana chii. Pane zvamakambosangana nazvo here? Takambosangana nazvo, takasangana nazvo kare zvakatoitikawo. Imwe nguva asi ndotenda Mwari nokuzokura kuti munhu anozokura, asi kusangana nazvo kana zvokunzi mwana wangu handi mwana anenge azotamba kumba kwenyu ozogona wangogogodza. Saka mototora kabirth certificate aite mwana waikoko nokuti ndiye akutoswera achitamba nafari. Ushozoti woti kana mufunge ndiye anenge achiyanzwa kuda chifari zvokutoti vamwe imwe time ndofunga 2000 ani kuenda kamborwadziwa ndikachema ndisanda kujaira chinzi gogo kasvika
panhu panapa zvikanzi makadi kanzi ndaiti kurasika ndo pana pane mwana achirema ndikati zvikanzi tangonzi kasvika panapa nditi teta kusvika pamba patiri kuda zvanzi munongomona ari pawirichi achirema chenyu here kushandiswa ndikati saka imini ndikati mimi baba kusanzi kuchitungwisa all the way from kuchitungwisa mapuwa reference yekunzi mukasvika pane mwana achirema matosvika vasikana munoona zvatosangana nazvo munyatsozviona zvakaoma saka zvinhu zvinenge zvingopinda hazvo musoro pese vakutonzanzi vakafa nemwana wavo vanopenga ngemwana wavo handimaiona kana mazuva andikunyepa pandakatanga kuti ndikatera munhu chida kutaura zvoita iguma yaita seviolence iyo ndo vanototanga kuti tiite noise kuti chi ugonzi ndiwauya kupedzisira wakupiwa seronzi vari violence saka aibhadhara fine ndiani kana masungano mapurisa inini zvandaizoita manje inini ndaiti pakati kanyaya ndoti kana ndatorwa mapurisa vakati fine ndaiti inini ndivharirei because shungu dzangu ndaida kuti zvikasvika kumusoro nditaure sezvatiri kutaura nhasi saka unozongoona kuti murume yanhu vamanya kuvhara because ndini handabve ndakaibvisa ndakati nini ndoda kutoti ngaende kumusoro kana chishuwo changu sanganiwa nekumusoro timbotaurawo nyaya yedu kuti zvatiri kuitwa kuno tiri kubvunyaidzwa vanhu vachitora advantage yedu saka vanobva vamanya kubhadhara chii kana iko kwese kuyakangovharwa yabvunyaidzwa uona wadzoka kumba but hapana anozodzoka chikuti nyaya wotozona ndiwe kutoblame wangoendere chiko wakanotsvaga chii stage kuti vanhu vakukamfotewo zvimbofa zvakapera mupfungwa mashoko amungade kutaura kuna namai nokuti dzimunguva mazoti dzimunguva paunenge urego unombofunga kuti pamwe ndini ndega asi dzimunguva muzokurukura uzoziva kuti kune vamwe vari mumasituation akaita mashoko ekusimbisa vana amai amungade kutaura uyewo mashoko amungade kutaura kune madzimai tamboziva kuti mhandu zvinonzi mhandu yemudzimai asiwo dzimwe nguva shamwari yemudzimai zvekuti mungade kudzidzisa madzimai kuti vanzwewo tsitsi kana umwe auya achitaura tinoziva dambudziko rangu rakadai musandidaiso mashoko andingangosimbisa kumadzimai kuti tinzwirane chekutanga zvinoitwa nerudo nekunzwisisa kuti kana ndauya kana kuti mumwe wako akakutaura ndedambudziko chingomborigamuchirawo umbomuteerera unyatsonzwa kuti apa kuti kudii nekunoguma nyaya yake ndinonanga zvinobatsira kuuya pekuti kana paitika chinhu ngatiyanane nekunzwanana kurwa hakuna solution kutaura muchitukana hazvina zvazvinobatsira nokuti pamwe iye aita nemukuziva kana kuti nemukusaziva inini wacho hakuna munhu anogona zvese ndogona kuzvinatsa ndiri kusaidi kwangu but iwe anogona kuti iwe approach yavakasvika uchitipawo nekuti pandinenge ndasvika ini kudhara ndendakatokanganisika ndinenge ndine hasha emotional yekuti funga kuti nhasi ndikaona mumwe for example ndinenge ndine hasha ndakatotadzisa ndakabereka kupi ndendangofunga kuti vanhu sendo zvavari but havasi vese vakadaro vamwe vanonzwisisa saka kusimbisa madzimai kunzoko ngative tinonzwirana chekutanga nekunzwira tsitsi mumwe ane dambudziko rinongondifadza chete kuti bhutsi yawakapfeka iwewe ukazeipa mumwe munhu kuti ipfeke akazvinzwisisa tinoyanana asi akatadza kuzozvinzwisisawo ipapo handiziva asasi kunzewo kumadzimai ngatidanane tive nerudo especially people living with disability iye fari wacho anotodawo kudiwa because time yandomudza kuti uona fari chamendera munhu ari kudai iye wacharotokanganisika futi wese kuti mai angu ari kutambudzikira ini fungai kuti dai nandisingasumuke fari wacho nhasi mamona akachena fari wacho nhasi mamona akanaka ndisipo ini zvinoitika hazviitiki munyika inomuita zvese zvese saka isusu kubuda kwedu kunze kuti titaure nemadzimai tiyanane ngatinzwirane tive nerudo nekudanana matambudziko mangwana ndiwewo hatina kuzvidawo especially nekuti pandakatororwo ndendiri musikana handina kana murume munhu wandakatora ini kana kuti ndakashungurudza munhu handina haisi mhosva kuti kesi ayo zviri mubhaibheri kuti simba ramwari rioneke kune vanhu vakaremara ndokuti tikwanise kurumbidza mwari tive pedyo naye togamuchira nezvatiri ini hangu ndakagamuchira saka haisi mhosva kuti pamwe unotonzwa mwa chanzi zera rakaita mwana ane problem yakadai anenge anoroya uroyi chayo tinopiwa isu ndakachekeresa mwana wake uchizo ndakachekesa kana chandinacho handina kana chacho chekuti chekeresa kwacho zvese zvinoti mashoko anosvindira patiri but kunze uku madzimai zvese zvamunoita especially kune madzimai vanogara mumba nevana vakaremara varume vacho kana maona vauya kwamuri kwangozvinzwa chete nzwisisa kuti kana kufara kwamu kuita taitokudawo asi kuti zvakatiwana tongogamuchira nezvatakapiwa naMwari nokuti mumwe wacho haana mwana zvekare anozvidai nehandinaye akadaro. Patataura kwekutanga tichitaura pamusoro pafare mataura kuti iye zvine zvanofanira kunge achionekwa nanyoro asi mari hapana zvichida mukatori mukana iwowo kutaura nevanhu vakateerera kuti zvichida panokwanisa kuwana rubatsiro kuti akwanise kupota achionekwa. Ndo chikumbiro changu kuti akwanise kunodzokera zviva chimbomutarisa vachimuasesa kuti ezvezvo zvakamira sei chii chingade kuitwa
asi anotongoonekwa chete kumanyurosejoni, hakuna kumwe kwaanoenda, ndio madhoktors ake anofana kumuona. Saka chikumbiro mari hapana mazuva ano, zvakandiomera. Handichaendi kubasa, handisi kumbotsvaga nekuda kuti zvandaimbotsaga ndongotengesa hangu, asi mari yacho haindikwaniri. Baba basa kwavo haisi kuvakwanira zvekare. Saka ndo chikumbiro changu chekuti ndai ndawana mari ambonotariswa, uye kuti vangombowo kumwe medication yekuti anbosi ari kuchema nekurwadziwa newheelchair kuti akwanise kufambawo achibva tiende kuchechi. Ada kuenda kuchechi. Toda kukutendai kuva nesu pano paDestiny TV apo taitawa naMai Fari avo vati madzimai tikasanzwirana zvakakosha kuti tinzwirane nekuda kwekuti kana tiri mudzimba vana amai tinenge tine mitoro yakatiremera. Zvino kana tikasanzwirana semadzimai zvinofa zvawedzera mutoro kuti unyanyorema. Zita rangu ndinonzi Stella Musha. Ngatisanganei zvakare muzvirongwa zvakawanda-wanda zvatinokunzirai pano paDestiny TV.